You also tell me, Matt, is Cartel coming for the show here in Zimbabwe? We need Cartel, yes. Cartel. Vibes Cartel. Show, we need a show from him. We are dancehall masters. We are dancehall criminals. We might rob somebody just to go for a show for Vibes Cartel only. Yeah, man. Yeah, man. You love Cartel that much? That much. This is my inspiration in dancehall music. They even call me Power Vibes. If I go in some areas, they know me as Power Vibes. Through Vibes Cartel. What kind of vibes you could have? I'm very happy. He's a free man. He should be free. Because there's so much stories. They're framing that dude for nothing. Because he's got his money, he's got his old style and pattern. What did you hear about him? What crime did you commit? So much murders. They accused him of murder, of murdering people. They're taking him as the Illuminati, as a Satanist. Would fight dead bodies in his wardrobe. I don't know, in his closets, in his fridge, everywhere. His meat was dead people's meat. That's how much they hated him. But it's business, it's industry. Who hated him? Obviously, it's got competition in the industry. You never know who exactly. You can't pinpoint and say this one and this one. But if you're an artist and you love music, or you are just a fan of music and you follow your artists, then you can hit and get the answer. You don't need to be told. So who's better, Vibes Cartel or Movado? I go for Vibes. Movado is good. I'm not saying he's bad. He's good. But I go for Vibes. Uli and Gaza. Yeah, man. That's competition. That's industry. That's music. That's why they call it dancehall music. Those are true dancehall music artists. The kings of dancehall. Really, man. Popcan. Ninja Man. Yes. Mad Cobra. Yeah, man. Capleton. Shabarangs. Yeah, man. Supergate. Godfathers of dancehall music. When we speak about dancehall music, this is not conscious music. It's not reggae music. It's dancehall music. And in dancehall music, they clash. What about you get sirens, you get gunshots. Right. Yeah, man. That's dancehall music. What about Busy Signal? Yeah, man. He's an artist, good artist. He's into dancehall music. He's also into conscious lovers music. Yeah, man. So they are reggae artists. In general, we all classify them as reggae artists. Yes. Because they all come from a reggae continent. You get it? Reggae country, yeah, reggae island. Jamaica. It's all about reggae. Dancehall. That's their music. So it's all about Jamaica. It's all about Jamaica. In Zimbabwe. But what in makes, Zimbabwe, yes. What makes Vibes Cartel so unique? So unique. There's no artist that has gone through the lifestyle he has gone through dancehall music. His life is all about dancehall music. If he didn't enter into dancehall music, he was not going to face the lifestyle he faced past 20 years back. But he never mentioned Bounty Killer. Bounty Killer is their godfather. He's the one who actually brought those young guys to come into dancehall music. He's the Dan Dada. Yes, Bounty Killer. Thank you for the reminder. He's the godfather, Bounty Killer. He groomed them. Vibes Cartel, Popcan, Busy Signal, Movado. All those youngsters that are coming after these guys, all are following in his footsteps, but he put different style and pattern, different voice tone. Yes. So you got to write with the rhythm. You've got to make the rhythm come out. You've got to pass the message on the lyrics. So, yeah, man. Bounty Killer. Have you ever heard about an artist called I-Octane? Yeah, man. Yeah, man. So many to mention. So many to mention. You
Do you know any of his songs? I acted. Yeah man. Sure. That's dancehall music. We are into dancehall music, my brother. When we are in a hyper mood, when we are in a sorrow mood, we kill the pain listening to dancehall music. Lovers follows, conscious follows, reggae follows, but strictly you won't find any folder of mine without dancehall music. Somebody tells you this is my music, yes, it should have reggae. But conscious, lovers, dancehall. There's no dancehall, that's not my fault. You said Vibes Cartel went through everything, gunshot and going to jail and whatnot. What about Buju Banton? He also faced that. But now what you look at, there's the age difference. Buju Banton is the Dan Dada, yes. In the Heights. Yeah man, he came. I still remember I was a youngster. I'm sure you enjoyed that show by Rufaro there. 1997, no, National Sports Stadium. Yes. But he did do 1 year as well. He did National what? Sports But Stadium. he did pay a visit this side. Yes. Yes. They always come this side. They will never come in Zimbabwe and not pass through Gaza. Where we are right now. Sizzler. Yeah man. They will pass through Gaza. They will go to the Stoddard complex. They will actually go down to Mbare Msika. They know this Mbare is the ghetto of Zimbabwe. Yeah man. Everything starts from the ghetto. Sizzler came to Gaza. Yeah. No, I'm sure he actually shakes hands with the president that was there then. That was Robert Mugabe. The late, And yes, the late president, and he actually was given a farm. Yes, am I right? Yes, yeah. Yes, he's got a farm somewhere, but he should come back, do shows, and maintain his farm. Them gods, I don't know what's going on. I don't know where it is. Tell him. Yes, Sizzler, please come here, make a show now, and visit the farm. Please, Rasta, agent. Yeah, we need them all them Jamaicans. Especially you Cartel, me speaking to you Cartel. We need a show. Yeah, time is timeless. Please come make a show. We need a show from Cartel. You are growing old, man. Yeah, man. We know the youngsters are running things, but you should run the last show In Zimbabwe. in Zimbabwe. We're talking of Zimbabwe. Yeah, man. The greatest place you go in Africa, the best place you go in Africa is Zimbabwe. Where there's peace, love, and harmony. Yeah, man. True Rastas. Yeah, man, like Matt Minox. Yeah, man. Lavano. Respect all them Rastaman out there in Jamaica. Lavano. Rolani. Tostika. Amazat Saren Kiranga and Lagano. Pinda by interview. And what Raspower is coming. Raspower Pinda by social media. Everybody work on. I forgot Raspower and in that show you have found our mixed complex and clash. 100 sound clash. In Big Box City Sports, I think it's the final day. I'm not sure now. I'm not up to date. But then they assumed I was coming to hammer them on stage. And what? They start riding and mixing and remixing and dissing Raspower for the why. Kwa hapana huyu Zimbabwe umetaura nini? Iwa wandiri kutaura kana silent killer. Awati kukona kuimba. Kana vari ma-international vanofanira kunyatsoimba pa-international. Vatorere show please. Kati vaoneka vari pa-Jomtown kana pa-UK kana pa-Joza hora iti. Pachinyatsorira pachisheka zvekudaro. Hapasi kusheka vakaenda vakadii but havana kusheka things. Kwanza vanenge vachitaura kuti no vanotokwata kupinda pa-airport pepe. Vanozopedzisira vakusangana ne-bad vibe. Zvinofanira kungoita natural. If you're an artist, just as a free man. Yeah man, he's an international dancehall art. Dangerous. Pass. Yeah, those guys I respect in Zim dancehall. Wingy D, I respect in Zim dancehall. Yes. The artists I know respect in Zim dancehall. Yes. All right, Wingy D,
Kutova manje ndichiwerenga nhamba mudhara mabvunzi rasha manika. All right, let's go. Wickedy, HKD boss. Who else do we got? You're talking of Zim Danso. This is Zim Danso, strictly Zim Danso, international artists. On it. Kadara free Yes. money na Wickedy. Yes. Do you have yes? Please, depending on my list, Victoria, yes or no? Aiwa ndingamukutaura. Sorry. Natural. Yes, he deserves to. Yes, he's a youngster. He's a youngster than these guys. He's a youngster than Silent, but he's Silent international. killer. Natty O. Na silent killer. Natty O is bad. Ko silent killer. Silent Killer can't contest against Natty O. He can't contest. Natty O. Haimbi. Anutaura. Anzan Silent Killer, sorry. Silent Killer haimbi. Anutaura. Natty O. Anoimba. Jamaster. Tumba Santa Tlaki. Armusitazo. Andidi. Yes. Izvezvi Silent anozvita mudhara. Vatitoki akanopinda achitonoratidza kuti ndiye mudharawo futi palevel haakontesti nato Silent Killer. Ndivona kunzwa zvandiri kutaura. Sida kudhisana kana kuti chiita Toki Vibes. Toki Vibes anotorecognizwa muZim Danso. Yes, anozonorwa nemwe afro kana chichi. Ndo zvadi hazvitambidzwe. Unomixa afrobeat. Inenge yakunzi afrobeat. Maibata. Kanenge kajazz chichi. Kasitare kumakuruwani. Kajazz kairuwana nachi nana tuku nana mudhara tuku. Vane murubata. Ndoko achaenda mufana anonzi Toki Vibes. Anditi. But futi akatonomira ari muZim Danso futi imomo. Achitongoona kuti akanovhura dhoo. Atoadonhedza. Obloti. Bloti mudhara. Bloti mudhara bada mene zviri kuitika. Anditi. Isusu toda vanhu vanorecognizwa from the young to the old. Then we can appreciate your music. Kuti uziva zvari kuimba muZim Danso. Kwete kuti vanhu vanopinda mumba iwewe Zim Danso yako yauri kuridza mumba inoteererwa newe nemafia rako chete. Kana masisitrini ako havateereri music iwe. What's that? Apa vari semage newe. Mama akasiyana 2-3 years difference. Hazvibude. Something wrong. Sadani sister asikateni music. Ndiri kupai muenzaniso. Ndinawo ana sistrini nini. But vane music dzavanoteerera. Nedzavasikateereri. Artist asingateereri masistrini. Masistrini ndio. Kuti mwaimba. Watanga kubvunza kuti kwainzi chivo kanamba ika. Kwaane time. Mota haipo mazuva ano. Ndingadai ndaibvunza kuti sistrini iyo maiti ari kuimba kuti chii. Vanoimba and then I tune into stations, Zimbabwe station, ZFM, Star FM, every Thursday between 9 and 12. Ndovachinjanisa mastation yayo. Ndikateerera uyo atanga kuridza zvinondibhowa ndoenda uko. Uyo akaridza zvinondibhowa ndoenda uko. Right. Saka ndati ndevape vanhu vasikateereri mumba. Vasikateereri mumba. Ndiri kuda kudhisa zvangu. Unoziva unotibatisa nefuti ndati magangsters ka. Ndokwira chimdurudu kamudhara ka. Mamwe maquestions amuri kuvhunza imbotanga maedita musati mavhunza because anondikwadza. Pauchakwazi. Magangsters. Ndiri mugangster kabva ndikacreata maenemy emagangsters hobhuka ndotizidzwa kamudhara. Amuri kuona. But muri kuvaziva kamaartist. Ndiri kumaziva. Music industry is not about violence. Yes, it's not about hatred. But what happens in the events of somebody loses because of somebody, unoroheiwa mudhara. Vanodzifambira unorohwa neremote control. Kana atoona kuti kuri kure ikoko ane moto chaiwo chaiwo akanokupedzera gunshot pan your head. Pow pow. Vanokupfuura nefuti. Yeah. Kana futi enda kure handati kana stegi vanokunyudza. Unofira mahara. Handi muri kuona. Saka yes, music is there to entertain. That's Freeman na Wickedy na Toki Vibes. Freeman, Wingy, Toki. Natty-O. Natty-O. Vanoteererwa muZimba. Oh, these guys. Ava vasikateererwa muZimba ndo vatida kungoziva. Vasikateereri aiwa ka. Imi chiro yakasurvey manje. Tongoti mazuva ano chirungu ka. Mongoti paZim Danso mumwe nemumwe ngaamboti kandiro best 5 yake ne worst 5 yake that out of 10 matoibata.
Zvinomboda izvozvi that anotozobuda ari mamiliyoni responses ka aiwa umwe munhu anozvitsungirira anozviuraya because ndati vamwe mari vanenge vanadzo hazvirevi kuti kana wawana mari iwewe yekunomhanya reading une malinks namadha nestudio yake inozikanwa handiti kana une malinks namudharafandana anozikanwa ane chief sport uri top shata unotengera mudharafandane mazibhega mazifries kuti mudhara ida kuti ndirire yekurira unorira but unenge usingarire kumunhu wese anozorira kumunhu wese ane mafanzi ndeuyo anenge akutofolowewa akutotsvagwa ndati vauya kustudio kwenyu anongonokutaurirai kuti no tungodoka album nyowani chetere kwaSilent Killer. Yes, he claims to have 88 tracks but ane 18 tracks. We want to get the best of the 18 tracks. Then mamwe album iroro aripiwa rine 18 tracks worisa paside wochitanga wamaster ma18 wauzandi haya naye wochitsvaka kutsvaka mamwe marimenda ma60 chakuti asara woona kuti zveshuwa the artist because vese kana unokwanisa kungodownloada music yavo off the net pa18 tracks pane one inoteerwa nemasister so far that album handisandarinzwa ayo dzawakambonzwa ndo fresh kaidi ndo new releases dziri kumashure ndo handiri kutaura mudhara ingwa ndataura wani ndikati kuimba nekutaura zvinhu zvakasiyana aiona kuti kana wagona kutaura paridhim wamhanya nekutaura paridhim woti wakapenga kana wanzi ruwa freestyle wotaura uri wa freestyle yakapenga yekutaura woti wawa ruwa freestyle handiyoba freestyle maibata kune freestyle yezviri kuitika paground ende wakangonoponerwa ridhim manditi ndati zimdhanzo zvamuri kutaura manditi mirachirungu zviterera Etherton akanovaroera achivainterviewa ridhim re-R&B whether ranga riri ramudhanzo rakarohwa remix but kudhara ikoko mudhara pamalevels atitarisire ndati munhu haazopedza masports zvitembo mana ako ainterview akaroera ridhim randakada handi muri kuona rekuti yes you can actually tell kuti this guy can freestyle handiti kune ridhim rekuti nyange munhu asiri artist akanoripiwa ari lover of music ndati akatonobhaizira kuti mhanya ridhim akatonobuda akatonowana malikes wamwana akatonokabira kuti ndiyo asingazoti aiwa vaitoita mafanisi zvavo vanonakirwa nemusic lyrical content vakanoibata A to Z azviko aiwa azviko toda vanhu vanongotirwa nemasurprises and vari kwapana vari kubuda anzi right now kune vakaregisa Philadelphia ndewezimdhanzo anonzi Superman Philadelphia oh yes you know him how is he ingatanga kumunzwa this year I don't know kuti akatanga kuproducer when and airira zvekudii but mazuva ano ndopana time ingasogara ndichitela music andisikuenda kubasa but ndati I appreciate him. I don't know him but I heard his music. He's an artist. kokona ngali Yeah man yeah ndona ndiri kutaura vapana vese vavakauya varohwa mainterview ndaivateerera handiti saka vafana ndati vanonobvera Silent akaita zvemafanisi Silent akapinda muindustry kudhara of now ndati anofanira ari pamalevels atoki ari pamalevels Killer Killer T yes malevels achairman malevels awingidi handiti ndopaanofanira kunge ari but I don't know because ndopana atanga wokuziva kuti kuna Silent Killer those days seColors chaiva chivova chairman ndine mafia ravo ravanotamba nawo inandisida unyepa nditambe nawo ndine mafia ravanotamba nawo ana Gogo ana Abednego handiti mafia ana ino ndaipiwa ngoma rake richiri fresh ndichabuda ndamboripiwa ranga achangotanga kurowa seColors achiri kutanga kurowa asati atombopopula vanhu asati akumuziva inini pana anoti sambulolu ndine standard yangu of music back then ndatoona kuti rava kutoita sei
Ngautozadza ngekitini yangu memory kumandezi yato ande 2 gig. Ngautozadza memory space yangu for nothing. This music is not nice. I deleted everything. Vanhu zvamsingafunda kudzokera back to those same people vakandipa ndakanodirita ndakuti mafresh ndiri kumada ndati ndiyere kalazi ndiye mbanditi aiwaka adziya ende zvino hataurwe nezvayo pana asingazivi kuti mbanditi akadzi vane mukunzvara ndiri kutaura. That's how I study my artists. No grievances, no hard feelings, no kuti asi takambobatirana bhebi kana kuti chiyai vanhu vangatozogaira hazviko chingori chokwadi. Ndiri munhu wemusic handi manzwa mudara achitaura ndo vanhu vakandichengeta vakandiguruma ndiri mumapambazi ava ndanetsa ndo vaindurisa chiraundi timbonyarara ndo zvavaindinyararidza nazvo. Saka ndiri munhu iyeyo kuti ndoonaita kunge ndisiri kuhwera zvatichi ndichitohwera ipo paipai ndichitoeditawo ndichitosenza ndichitonatoti gudhorobheti but ndine madays nemamudzi angu ekuzotaura kuti aiwa right matani aiwa kana mbomira izvo imudara taiuya kumashenyu usingazvizivi tivafana takatovhiringwa nzeve nemazipika enyu aya odobara zvingatomira ipapo. Madhezi acho tambone zvitupa futi yobva yauya central yakanotora mahanda eji aichitainguhwanda nemasipika tisikaende isu tahwanda nemasipika handiti inoita afternoon session uchiti sachaindivhiringa manje bhiri yakandenjangodzidziro kabe aizi mabroken bottle kuene maridhim aizi mabroken bottle ndatakarira ndakadhakwa kandaito seri kumachips kwekwe handikwa kune chidziro chimwe cheche ndaitori pwanya bhodhoro maridhim ndo manakirwa broken bottle yande tirovha auya monyaka vandijima mfana wakutasi pumire kukane mabhodhoro kuno apaonodati wangwaraka wambozuma chi hapana ari kukuona ndajimwa ndanositswa neni padhoo musi uyo ndakapona because mairi waclash saka hapana kukatwa masikati for breaking iye yekuti vapana vayamboenda kumba vanhu vakuru vozosara uya after 9 after 8 ndangonojimwa ndapadhoo ndatiri ndasevhwa nablazi yangu iri kutorondei nakoptaman ndo habva vangonopindira kamadhara ipapo ava vaitondidhama kainyanga yaiziva kuti mupana kana anabvasa aukahura haipa magetsi acho ndati hamunaki vanenge vakutobvunza kuti amupa doro ndiani amutengera doro ndiani akazoti aiwa ndatanga hwasira ndimupana mari yangu nendinayo ndakatinya ndiye ndazvinga kupresha yangu ndokazoti komufana aita sezvanzaiwa kwanga kuna Hillary Smiley yes ndovananogariswa chii anenge ari pastage kairidzira panenge pastage paya vanhu anogariswa kunenge kustage kuti doro riye nemabroken bottle richimbobuda kuitira ndirambe but hapana kuinzwira unenge uchaita bhawa kana iwewe wakunesecurity kawakunzvimbo yarapakona hapane pasina kunakira. Saka ndati tabva ikoko tobva taenda kwamujama kwabilliard nabilliard ndokwamaikrasha kaimi billiard aikudzimirai magetsi ari mukeji wapana achitanga achanobvarura keji vanakirwa nengoma aridza ngoma ari mutakishopo kuchukubuya kwevanhu vaiteerera kutuba vaimira karodha kekuchukubuya yake mazi hapana amboyani vamwe vachitotepa saka imomo ndo munenge muna awa makete zvezazva vanga ana Smiley nanabra manu kwabilliard kwanga kunani jadi distress akazofa iye ndiyo aidhinwa nene kunabondamutorera bhebi ndasvika nane bhebi changu chekumadhodi chaisitatenda chikazofa togara pahoton park naEtherton ndo vanga ari maEtherton judgment yard ndo vanga ari makete ndezazva amujama abilliard handiti saka ndati aiwa ngoma takabva naro tiri vapana imwe bulazi yangu yaitoti ichipinda menyu handiti mi maitengesa makaseti enyu that time iye anenge ane karekodha muhumwe mamusingaroi maitsiri asmart can anenge ane karekodha kana kawalkman kane rekodhi ngoma rova riri kunakidza ari kurekodha isi taakudheni manje tonza ko mumwe wangu pengawo kuti nengoma zvekudaroka
Ezvezvo kanosvika dance ichichira ndiri awe roots inoti roots reggae ndo yadhabu ndo yake yanoteerera mazuva ano handiti but ndati mazuva aitaipinga nengo aitomuti badman bands nozi ari muchiraundi anenge abayirira maearphone chirwa mabhanzi ake apa ngoma tinenge tichitiita ipo pari ye man pachine free market yedu paafrica inji pane mujama futi anga ari papa aitengesa colors Mtimbomani aiburitsa marad warrior 7 rad warrior ye man marod warrior ndazopedza ndamuti wangu road warrior futi because ndokwaaenda achinowana select zvaikenera anaka aiwa zvazviri matop shata zvekudaro saka marod warrior ese anenge ainawo enyu masilverstone crash that anenge ane mapirated live jijazi ndechete anenge anawo abatira pano egwazi ka anika kugwazi ndati aizoita mari sei nengoma kapana yekumadheudheu kava vazive ngoma ndati vakangonoplayerwa tap vaizoshaya kuti vapana vanenge vari loaded paholiday sei vabereki vanenge vasina mbovapa mari idzodzo dzekuti vaite pati yavanoonekwa vachiita mastiti vanenge vaitora vanati tumasmart ndo twaizodisguise yakawanda because tumasmart zvaizokudza vana vembinga vana vemhene vaiza vano mahazi vapana vanga vatori mahasira kubva vachiri mumapambasi vaitoziva kutohasira kana chistambo kuti ukasalauda karaizi panapa urowe mastambo kana madonuts zvichienda zvakadaro vati vaiziva saka ndongoita sei ngokura vatakaita saka iri music industry hatiudzirwe ngavasambotinyepera chete vanhu tinoda zvakasiyana siyana but ndikauya kwenyu rasta ndikanzwa selection ramukutira ndikaenda kwarasta pakanoshota one wacho vandiri kuti ari kurira iye mese musina aiwa haasi kurira munhu iye because akatodhakwa ashekwa out of 3 ashekwana nemunhu 1 ofana kuwanikwa 1 you get my point yes saka ndani time yako pangari mfana ndanainyasa pazimdanzo ayo padhanzi chaicho ndo andiri kutaura kakuti ana vibes ana bound killer ndo magodfather ndo magodfather ana buju ndo madhara endekana uya nezinore gold uya aimbodza hanzi about icho ndatodzira ndichiri mfana chinamba yangu never let your problems get down. Never let your problems get you down. Stay focused and hold your ground. Don't see more grace, there is no progress. It's to us our own tone. We do what we do so we stay alive. We say what we say so we have to survive. We tired of this corporate. Tell them say anytime. Love Amanda and mine. Corruption and what? Hello. Koku kwat ben. Kwembodi kwa. Blessed.